Ukaona munhu andinopfekera game enzini mobi kana mukatasa mufoni mangu arimo ndichitaura naye ndichicommunicate naye. Pamwe pacho pandaitoti mobi ndiri kushaya mari yebhazi aitosqueeza kutondikandira mari yeairtime tichicommunicate nenhau dzemusangano. So zvinhu zvinongorwadza so ende mobi achashayika. Vasikala netimu yavo ndo vanhu vaitsvaga mobi nevana vetriple C. Vanhu veZANU-PF vachitaura nyobvo vachitaura zvinhu zvakashata pamusoro pamobi. Nhasi awanika akafa ndopavakuda kunatsa mukanwa wakuti munhu wavo. Zvinhu zvinongorwadza so bad ende Mwari variko. Ende chimwe chacho chinozongondirwadza ka unoona mhondi chaidzo dzichenda unopfugama kuchechi. Taakudziona mhondi dzichenda muchechi. Inini cheva vakatondiuraya kaini vakatondita kafira mberi kaini munozviziva. Vaida kutotanga vauraya inini ava vanga vatori kumashura paprogramu dzavo vaida kutouraya inini. Ina handichambotya inini handichambotya mukoma wangu handichambotya. Mwari ndo vanochengeta. Kana vakangondiuraya ivo vachafawo zvavo no problem. Ivo vachafawo. So chandiringoshingisa vanhu ka matriple C ngatibatane, mayouth ngatibatane. Yes, tibatane because kana kumapurisa mutemo uriko ukandivinga inini self defense ndinayo ndinokukuwadza andingangorohwe dama zvaitwa mwanakomana waMwari akarohwa dama oparimwe. Inini ukangondivinga zvechiwaiwai handichabatwa zvechiwaiwai. Kana mayouth mese muri pano handisi kukurudzirai kuti mubatwe chiwaiwai. Kana wasvikirwa pamba pako une self defense yokuti iwo uzvidefende bayawo dzorera. Kwete ungosvikirwa pamba pako wobatwa wobayiwa wourayiwa wakatarisa hama dzakatarisa izvozvo handisi kuzvikurudzira izvozvo hazvisi right. So ipapa ifiye iri kupirwa vanhu neZANU-PF dakukukurudzirai mayouth ifiye iri kupirwa yes ifiye iri kupirwa vanhu neZANU-PF. So pari zvinezvi ngati shingei no problem.